Babila gana gajini no iwe. Nini gana sara ndisina mundiwe. Vakangokona unene waruda kudambura musoro. What? Kudambura musoro kuti ndadi? Vari kutokuziva kuti uri kunditaimira, vari kukuziva. Oh, come on. Andindoda kuroora ndokuendesa Harare. No. Ngawakwani? Kugara neni Harare? Yeah, sort of. Zvakamira sei? Chitiza vabereki vangu vakuuya. Andina kukutaurira here kuti uchaitwa wastaki. I think ndoda kumbogara pasi. Hapana nguva yekugara pasi. Ine ndava kuenda iwe osara zviri bho. Handikwanisi kuenda kuHarare. Usadaro. Ona ndakwarira. Pakutema muda takatanga tose riri sango. Itapedza vanhu vanafunga. Harare, mira titaurirane usaende. Uchirudei. Takapedza basa rese. Vanhu vese vakabatana. Chii chamuchada? Please, aungaendi uchindisiya. Harare, please. Sandibate. After all zvinhu zvese zvatakaita tese kuti vanhu vabatane, hamudi kuti ini ndirore mwana wemumasvingo. Ndakuenda fara kwese kuya kwataiita tese, tsekwende dzese dzatakapinda tese, zvese zvataiita tese. After all maundiitira zvematakada. After all mautoda kundiuraisa.